Ndinoda kutsanangura kana kutaura pamusoro paBaba Charamba naJasigna. Baba Charamba, muri munhu waMwari, muri mufundisi, muri munhu anoziva shoko, muri munhu anoziva chinonzi upenyu. Ini hangu nekuziva kwangu munhu waMwari, Baba Charamba naMai Charamba, chinhu chinonzi mufundisi munhu ane mwoyo. Ukaona washaya mwoyo uri mufundisi, watoginda goria. Zvamakaita kuna Jah Signal hatisi kuzviramba. Yes, it was a copyright, but ndibatsirei panapa. Makadii imimi makagona kudeedza mupfanha wenyu kana mwana wenyu makagara naye pasi, momuonesa, monzwawo response yake kuti anoti kudii musati mamhanya kunodzura vhidhiyo kana mavideos ake? Number one. Number two, it's now 3 years muchizviona makanyarara. Makadii kuzviita 3 years back? Alright, nhai mubaba Charamba, muri kurangarira here gore riya muchiroora mudzimai wenyu achikunyeperai imimi kuti ane imhandara? Nyaya dzese toziva because takakura ku takakura tichikuona achikunyeperai kuti ndiri mhandara, mukanosvika pakuita muchato, but makazozvibata kuti mudzimai wenyu haizi mhandara, ane mwana anopila. Chamakakwanisa kuita, makaregerera because muri munhu waMwari. Saka chakutadzisai kuregerera mufana mudiki diki, mwana wenyu ari kutsvagawo kuti dee adya chii? Regai ndikubatsirei chinhu wani, baba naamai Charamba. Mukaona vafana vanokuteverai vachiteera music yenyu, vachiimba music yenyu, hazvireve kuti havana zvekuimba, but vanoappreciata ulegendary hwenyu kuti aiwa, ava ndibaba, regai tirovewo maremix, music yavo irambe ichirarama. Kana chifundisi chisingabhadhari, regai kutsvaka zvakaitwa kare. Dziriko nziyo dzakawanda dzakateedzerwa mhuri yeZimbabwe. Vamwe vaiteedzera mapostori, vamwe vaiteedzera mamethodist, vamwe vaiteedzera maroma, vamwe vaiteedzera mawisiri, vamwe vaiteedzera maziyoni, vamwe vaiteedzera chii whatsoever chechi yavakateedzera. Nziyo dziriko dzine ma2 likes kuYouTube, hamudzioni idzodzo. Chamunoona ndechakaita malikes nemaviews akawanda, Jasigna. Ini pane mubvunzo wangu panoti, nhai baba naamai, pamakatizonowana imimi mbutu yamai yakavhurwa, yakatodogorwa todogorwa, okay, in other words, ngatitii makaroora mvana, but pachikristu chaipo chaipo, taakutaura zvemushoko raMwari, taakutaura zvemushoko raMwari, zvanga zvisingabvumirwi. But tongotiwo semunhu waMwari hamungazotadziwo kuzoroora because zvinhu zvinenge zvatoo paground. Saka why musingakwanisi kuona mwana wenyu? Mwana wenyu makadii kumudeedza, mogara naye pasi, amwanangu, next time, momupa warning, usaita izvi? Handioni paine chakashata, baba, but imi hamuoni. That's why ndakazoona henyu maakutora mapicture nana horo 10, because mese makaroona mvana, mune muchisapotana. Ini chandinoita ndechekuti ndinotaura chokwadi. Either mandimaka, either muna kundimaka, but chekutaura ndotaura chokwadi zvachiri. Baba Charamba, makatadza. Chero music yanga iri yenyu, malyrics ari yenyu, chero malyrics akachinjwa, beat riri renyu, but chandoda kukuudza ndechekuti makatadza. Mhosva huru mudzimai wenyu wamakagara naye mvana, akakunyeperai kubva paday one kusvika munochata, asina kukuudzai kuti handisi mvana, ndakasvirwa kudhara. Ndiyo mhosva huru, kwete iyi zvekuteedzera music wenyu. Alright, zvechimvana hazvina basa because mvana munhu ende mukadzi anorooreka, but kokuzokunyepera kuti handina mbovhera ndaroorwa, handambovhera ndaita mwana, iye aine mwana somewhere neumwe murume, zvokuti pamwe izvezvi ari kutonosvirwa iwe usingazivi. Unondoziva kuti makore ese awagara naye haasi kutomboenda kunosvirwa here nababy daddy? Haungazvizivi because you won't be there. Pamwe zvinotoitika, but hamuzotiudzi. Saka why makoshesa kudestroya mwana mudiki nezvinhu zviri very small, zvekuti uri munhu waMwari unounderstand? Saka tinodzidzei kubva kwamuri nhai baba naamai Charamba, kana muchikwanisa kurwadziwa nemwana ari kuda kuraramisa mhuri yake? Maidawo mota here? Range Rover yakatengera mukadzi wake, motaura toziva kuti maidawo motikari. Makatadza kushandisa brain, vanhu vaMwari. Ngatibudiranei pachena. Chandinoda kusiyirai, baba Charamba, ndechekuti fungisisai nezvemvana yenyu. Mafungisisa nezvemvana yenyu, mofungisisa nezvaJah Signal, moona kuti munhu ari wrong anopa pain yakanyanya between the two ndiani. But indinoti mvana yenyu inoda kubatsirwa.